Kurisa kapu yako yakashiba mjekara baba. Kapu unomba ndikisa kapu yangu yakashiba mjekara pano papa. Ijekara baba she. Arisile mungu wese wega. Anja kusuka ati pasi ndio. Ashibiza kapu ndio. Ndini. Siko yosuki. Kapu ndio. Nesa kapu shama. Na kupendra murenda siya mjeno wese. Kufunza. Iwewe zvandiwa kunhunza zviplesi mjekara baba ndiko kufunza pendra muri. Ndinda ndono pa. Kodana zvichahodi kuti mamasi bebe andi. Nterera suka kapu yangu ndoda toishandisa ndokunga ina about 10 minutes. Suka kapu. Kashusha kari kune papa. Chichoshi. Ndoda yurayira. Odo sukirwa nini futhi. Kauma. Alright. Baba Maki, undo kuteriza wozvu zvakadai. Ko fayo rangu riba. Fayo reshe. Fayo rangu, ndore fayo rangu mama. Unoona manje, unokanganwa here kukanganwa fayo rena Baba Maki. Zvasho. Apana zvinhu zvakasiya. Regantarisa. Nimi ubika zvinhu kwazvo inomo iwe. Nesisitimu yekupisa iwe. Ndiri mune nayedu. Zvinditika Baba Maki. Zvinhu zvacho zvowa. Marwana, fayo tiri kurida zvisingaiti nhasi. Kwachi? Ande, tanono. Sheve ndomhanya nemafiles aya kuti ari kudiwa pasi. Koimi chii? Chii? Oh, ndokunoenda dzoko. Alright. Asi unondishamiseyo. Ukuta zvokutambudzwa nechidhara ichi chiwashwa ko William akazodi. William unozadi. Tata kakomita kuzvizvedu. Unoza munhu wangu. Komita. Commitment. Unoza kuti ndani akatovaka musha wangu. Unoza kwatakabva naBaba Maki ka. Vasikana, this is 2024. Muchiri kutaura zvokukomita. Ini John ndakapedza naye. Wona izvezvi imbai ndakatosara naye. Kupfeka zvokupfeka izvo zvoonai wakapfekedza zidhirezi izvo wakapfeka zveeji yako vasikana uchita zvechidhara izvo bandigadzika mudizhi handingambowani kuti ane vana 3 apa vana vachona vahombe kuna Maki ona vahombe kuna Maki apa zvinhu zvaari kuvapa zvinhu zvaari kupa wiu yake yanga ichitaura kuti ari kuda kutovapa anoza imwe imba yatinayo kurenjiko imba iri kurenji inototorwa ukasangwara inototorwa ndikukuudza ini kokutiudza kukuudza chii zvimwe zvese tinosironga tese kukona kundiudza kuti ane vana 3 vahombe kuna Maki aiwa ndipo ndandichavaurai chinzwa kasha iwe ukunatsoziva kuti kuna William nemari dzose dzaanadzo dziya ari kuda iwe sota dharai uende uko aiwa sikana yo 2024 new century uchitambura sota dharai asi papo point nebo because William mota dzose dziya shamaya dzinenge dzava dzako plus pajosa plus life chepa josa po aiwa hapasina asi apa nyaya yavapo ndeyekuti kana uchitoda kutoti ndikubatsira tisote dharai titoita zvinhu because unosiwa usina kana chauinacho sure kuti Mama, naomba ende chukua.
Alright, ukurumidze kudzoka iwe. Aiwa ndinonoka. Alright, plus nasa usiwo unobika. Asi ukurumidze kudzoka. Udze peshi nochiziva chine makuhwa chana chiya. Aiwa titombotambe na. Alright, ukurumidze kudzoka. Alright mama nimbononoke nasa atitambe. Bye. Alright, fambe. Alright. Please. Baba, vanimire vakaoma baba. Ngoma ndishungurudza apa. Sira pera. Ana chikuzi. Raisi neshara nayo ike. Ndoni ndatata zvone nguva yangu. Mwana nzvinasina. Wona zvezviyo yacho zvokuti ndinzi ndidye. Kudya mwana kachara. Nemundiro mangu. Manje izvi. Spoon back. I'm so good at a tight gun. I'm simply Mari blessage calf. Tangani nangu. Ndodo la nyama ni rahisi kuti nyama. Maybe could have a good Pane chikwambo chinonisetero baba. Vanimire vakaoma baba. Cheiwo vandibatsireiwo baba. Mimi. Koma uya. Mama kijara. Atilemba ndikuuya. Ilemba ndikugadzire chikafu chedu chiripo. Sasa siko basa na baba maki. Na kwa sura. Koma. Man. Munga mimi yombani. Vale yo doro unore wanza jidi. Yo. Koma maki. We. Ye mwana wa mbota seko. Wadiko makiana ndetsa ndaikuudza pamaki. Uchingondisiye mwana yende zvakomana uchingomwa kudaro kutaza kuti chiko ichocho. Ko jeka rangu riri kuite muno. Chichanetsa.
Iwe chii? Maki. Yo Maki. Kongo uchilire komte. Jeka wakazokutaka kulira mjeka ririni kwa hiyo. Maki muka Maki. Kongo uchangolire, ongo uchilire komte kari siri rako. Ibe wangu jawa. Maki. Ye Maki. Ukudekwa iwe, chikwa iwe. Ndidzikamire. Iwe, ndo chikafu changu kuti ndichike kechi. Ndo chikafu chako iwe uziuti dekandera kwe. Ndozo waita mwana wangu izo. Zana rako ndera tora dekara kwe. Maki, ichika chikafu chako. Ichika chikafu chako Maki. Ziyana nena ndi. Maki. Ichika chikafu chako mani. Maki. Handisikuita zvokutamba pano wanzi. Maki, ichika chikafu chako pano izvezvo. Handi wanibikira, idya. Iwe, sumuka. Toizeta zvau, idya chikafu chako. Ndakakutadzire hasi Maki. Kutadza? Zvokuti ungandida hasi ndakakutadzire Maki. Hasi ndakakuitire Maki, hatina kutanga tose mwanruwa Maki. Ndakakutadzira chii? Ndakakutadzira ini. Iye zvese zvingasita pakuzoda here. Maki haundidaro hasi. Sikawoda ndingoda nditeze izvo zvangoda kupa. Waunakanombondudza une vana vatatu Maki. Une vana vatatu handisingazivi ini. Handivazivi vana vako. Ndiyo nyaya yacho mani. Handivazivi vana vako. Unoda kuvapa dzimba mbiri dzose. Unoda kupa vana vatatu dzimba mbiri. Usika uri kuda kuti ini nevana vangu tingosara muchikodo yacho chino. Asi Maki ngave newe ndinochila chikafu chacho handacha ndichamborarambira ina handacha ndichararamireni. Maki ka. Ayo. Chika chikafu chako. Chika chikafu. Idya. Hayo Abaiwa chisara iwe nevana vako chisara mba muchidya mochidzidya dzimba idzodzo idyai dzimba idzodzo nongazoti handizvini ndabva ndanjararamiraini bana vana chipo chinobva kuna Mwari mani. Zvinhu zvingoti vanhu vakuru vakazvifunganidza. Vana vako iwe shamwari hauna kundiudza. Waifana kundiudza une vana vatatu Maki. Kukana ndanichazokuti. Iwe idya chikafu chako. Takagara makore mangani. Idya chikafu chako. Zvizvo zvichazotaura idya. Takagara makore mangani Maki. Ukona kundudza zvevana vatatu vakomana Maki. Iwe zvemakore zvopinda papo. Iwe uchiita basa rokuraya vana. Ndiwo ngachifana kufa. Kwete mwana wangu. Chikafu chenyama yangu. Uzare urarame wanzo. Urarame ndichaita chipoko munomba. Haumugari munomba. Mutangira ipapo. Handiko haumugari munomba. Ngayuzara urye dzimba dzacho. Idya. Hakutsoka chapera ichi. Ndozvani ndofeni. Ngamba